Advocate Fadzai Mahere aiwaudza vakoma veThe Reserve Bank of Zimbabwe vanozoratidza kuti they are incompetent and havazivi basa ravo pamusoro pestatement yavanoreleasa pamusoro patoona kuti the current zig yakaexpire ivo vakomana vangasina kuti vazombozviona vasina vambozvifunga and zvinonyatsoratidza kuti payakakraftiwa ichiiswa in place these guys veRBZ havana kutomboinvolviwa in the crafting of these. Sanda pena mashoko anobuda achinogwa pana Mahere ndobva subscribe or like or on the bell icon. Anoposta this picture ramuri kuona rikanzi Zimbabwe Gold Legal States Republic Notice oya chinyora achiti dai mangonyarara henyu. If you have a legal department, I'm sure they were not involved in the crafting of this notice. You consider that the legal basis for your zigzag is collapsed, yet you suggest that the currency remains the legal tender. How? What do you mean when you say the Finance Act declared the provisions of SI 60/24 but doesn't validate them? So what does it do? What law is that? This is embarrassing. We need new leaders. Mashoko anobuda pana vationa kuti Fadzai Mahere slamming vakomana vepublic notice vakayakacrafta this achiti aiwa nemastatements amotaura atomboenderana nemutemo upi unotaura izvozvo kuti munoona kuti this zig its period is lapsed but panapa muna mutaura muchiti it remain as a legal tender. Panapa anenge achiuya achivabvunza achati zvinonge zvichimbofamba sei, mutemo wacho unenge uchimboenderana sei, achiuya achiona achivaudza kuti aiwa zvamuri kutaura hazvimake sense. Mashoko anotakwa naAdvocate Fadzai Mahere vatoona kuti aiwa ndo vakomana vari kuopposition vari kuadvocate for change. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.